Hello, guys, and welcome to Zim Train Daily. So, I want to play your recent interview. Yeah, Oriano, one of the trending artists at this moment. So, watch this interview. Don't forget to subscribe, like, and share. Ko voice ko kuzotangera kada kwenda voice kutangera kada kwenda kuna jaha dziko ndoza muri kunzwa ngoma ndozvotaura ini ndiri kuya nazvo nekuda kuti wauya ka saka ndinobva ndatongokupira zvinotaura vanhu ndo rako chachari kuimba naro here kana kuti pane kakuchuna karoita ndo rekuberekwa naro ndo randinotaura naro ndo randoswera naro ndo randichafa naro nekuti ndo randinaro chimboro wakamarema pasina kana beat monzo mchana mimi ndokuonera padenga mama marema imi marema mama imi ndokuonera kudenga dinga marema imi marema mama imi ndokuonera hanzi zvoni hanzi mukomana anogona uyu zvika neumwe murume anogona uyu hanzwa voice handina kuza hauchanzi mukomana haunonzi murume anogona uyu hanzire pachitupa anonzani pane iri kubva utongosvika varapa hanzire pachitupa anonzani uyu ndidheni ari pakwadzana 2 rekuberekwa naro ndonzi roen kuda kwashe kachiko roen kuda kwashe kachiko kumushande kupi apadarweni apo padarweni kwada ndunduku kwana ndundu mangwana tichabara mwana achati paugariko mangwana ndichabara mambo mwana achandipararamo kudai maruma chuma chichandipararamo mangwana ndichabara mwana inzwa ndozani ndakumisira nyaya wani vanhu vese vari vamachikotumira kuti murume anogona haitadzi mukomana aiwa wakatanga rini zvekuimba izvi nekuti pana maremaka isusu vamwe ndo patakakubatira ipapo inini ndakatanga kuimba kuchechi chechi ipiyo ndiri mupostori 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 kuchechi ipiyo inonzi Zimbabwe Apostolic Faith Mission aikaka inopfeka green yayo allright igreen yana dhuserere dzakasiyana inonzi Zimbabwe Apostolic Faith Mission yakatofanana asi ndikuti uniform yakada kufanana neyana dhuserere vakadzi ndo vanopfeka green varume vanopfeka madust coats white saka ndo vamunopfeka imi ko saka sei usina kuenda usina kuimba dzemapostolics kuna mari aiwa urazatichika zvawataura ka zvandifungisa mumufundisi gore rakapera pandakaenda kune imwe conference achitaura nyaya inechekuita nekuti kana ndiri kuchechi ndoita zvechechi kana ndabva kuchechi ndakuita zvekutsvaga mari rabusiness ndiri businessman aitotaura nyaya yake achitotaura kuti aiwa vanhu vasatombofunga kuti kana vasangana neni ndiri kubasa kwangu votanga kuti mufundisi aiwa ndenda kutsvaga mari saka iwo wakaona kuti orit kumusic unogona kuwana chouviri ikokoko saka utori full time kuimba ndo basa rangu mukoma nditori full time saka album rako rekutanga kana kuti iwo pawakazoziva kuti inini ndofanira kutsikisa mumhanzo wangu kuti ndikwanise kupinda pari kupindawo vamwe aimbi pari kufamba napapa zvakauya rini izvi gore ripi 2019 ndo pandakatanga kupinda mustudio then I had to do my first song 2019 first song yako 2019 wakaisa kupi dzakaenda payoutube papa haina kurira paredio haina mukoma hanzi ndiri kufara stere mukomana taura chokwadi chake ari kutsvaga wokurarama ari right hanzi ndiri womboi wako wangu ndiri padarwin apo ndiani wangu uyu atumira meseji ari kukambuzuma ndisamson kambuzuma kana kuti baba takudzwa vari kudarwin allright zvikanzi aiwa anogona ndiri pamasasa ndijonga saka 2019 ndopa wakakanda single yekutanga ndopa ndakatanga kuimba nzwi yangu yekutanga yakatambirwa sei nevanhu song iyoyo haina kunyatsopinda muvanhu nekuti panguva idzodzo tanga tisati takuziva kuti zvinofambiswa sei tanga tisati takuziva kuti zvinopushwa chirudzi
Alright. panguva yacho. Kubva ipapo wakazotsikisa rini futi? Ndakazotsikisa Marema. Aha. Yeah. Iyo waitsikisa rini yazotaura tinzwi? Marema was last year. Yakauya sei so? Last year. Yakauya ini ndinoremekidza madzimai. Nekuti anondida ichimada madzimai. Alright. Saka ndinoremekidza vakadzi zvakanyanya. So I had to do a tribute song for ana amai, for vakadzi, for my ladies. Iwo wakawane? Ndiri murelationship andisati ndaroora. Uri murelationship? Serious. Serious one. Sama baby mira iwo. Oriano. Zvinomborevei izvi? Oriano zvinoreva kuti chiedza tagamuchira. Waripiwa nani? It's a Nigerian name. Oh. Chiedza tagamuchira. Sei wakafarira zita iro? Asomutama nemanagini? No, ndiri tongoti kota med Nigeria. Zvichirevei izvi? Marutsa amai vangu inini. Oh. Anobva kuNigeria. Saka amukota. Tongotoreta half Nigerian. Wakatombokuendera? Ndisati. Kore vanokuendera mai? Vakambokuenda. Kwavanodi umbono kusanganisa vana nemaproducer iko kuti monzo zvinobuda sei? Management yakatombozvifunga izvozvo. Saka zviri mubishi. Hanzi muchinda ndiri kunakirwa nemangoma ake anobvira mukomana musambo wake ndeupiko mwana uyu? Hanzi musambo wako ndeupiko? Mwana uyu. Yabva pamurume. Wamwana manje. Ndinoimba inonzi Afrofusion kana kuti compa music. Producer wari kushanda naye ndiani? Ndoda kunyatsoziva ipapapo kuti producer wari kushanda naye ndiani? Ndinoshanda nemaproducer akati ndoshanda nemukomana anonzi Alicious, ndoshanda nemukomana anonzi Sunshine, ndoshanda nemukomana anonzi Ghost, ndoshanda nemukomana anonzi Pablo. Kushanda nevanhu vakawanda. Sei ushanda nevanhu vakawanda? Zvine fillers yazvinopa when it comes to music. Makaramba muchiitika beef every day, pane maproblems anouya nekuramba muchiitika beef. Saka chimboti nhasi ngatichidye chicken, mangwana todya fish, mangwana ngatisadye fish, ngatidye nyeve. Ndiri kudaro nekuda kuti kana tatarisa kumusic pane pamwe pekuti vanhu vanoziva ruoko rwemunhu zvauri kutaura izvozvo. Asi pamwe pacho kune mamaproducer ekuti kana chinga chishanda newe zvinenge zviri nyore kuti azive zvaunoda nekuti munhu anenge akashanda newe kwenguva yakareba. Zvokuti chero akabika song yako anogona kuti angatopinda mupfungwa dzako agokubikira zvazviri izvozvo. Hazvikuvhiringidze here pamisambo yako kana kuti pamisambo yaunongoda kubuditsa hazvikuvhiringe here kushanda nevanhu vakawandisa kudaro? So far ndisati ndaona problem. Ndinganyepe handisati ndaona problem. Alright, pana Makari Mampoto wakashanda nani? Na Ghost, anonzi Ghost Magician. Marema wakashanda nani? Na Alicious. Pana Ndikude? Alicious. Aiwa, rimwe remakore tichazoda kuti panziyo dzako dzichaita mukurumbira toda kumbovaunganidza vakomana vako tovaunza muno mutoti iwe imbotipira mahits ako tomboita chiscreen akakuti aiwa iwe imbomira mucha. Saka tichitarisa misambo yakurova mazuva ano yamuri kurova iyi kumashows kuri kunzi iwo wadanwa kuenda kunoridza. Muri kushandisa chii pamashows? Muri kushandisa mabacktrack, muri kushandisa malive instruments, muri kuita sei? Ini ndoshandisa zvese. Ndoshandisa digital, ndoshandisa futi band. Ndoshandisa band remalive instruments yacho. Live instruments. Zvichitobuda mabudira zviri izvi. Zvichitonakidza kudarikidza. Une mashows ari kuuya here ndiramboyazoona. Ambonyatsouya ndichinyatsoona ndega. Ndinyatsobutsikane. Chakoka ine mufaro mukuru. Sure. Zvakanyanyisa. Nekuti ndona vanhu vemuZimbabwe vanonakirwa sereki nekuona zvinenge zvichiita zvangwana pastage munhu achiita sei. Saka aiwa tinotenda zvikuru. Okay guys, so that is the video. Don't forget to subscribe. So Oriano just dropped a new single as Pele featuring I'm forgetting the name, but it's a new song. You can just search it here on YouTube and go and stream. So I think it's now in top 5 on trending list or here on YouTube. So please don't forget to subscribe. Boom.